Magadi. Ngwani wazukulu wanga. Magadi mese wazukulu wanga. Mchana kumeneko. Magadi lamava. Chewa. Sana. Chapata wapatwa chirungu wapatwa analitari ndaricheketa ngepone chikuti chamadzi kutoka ishoni. Bwana rufukama pakufira. Anzo yapa. Kwa makafukama kufira. Bwana sanondo beni. Chapata za mwa Anzo maza mwa. Shimbairo shembere chiramba kudongo. Chapata umbari. Kutoka ishoni. Gara kwa panzi mwana. Ya basi. Ndio udakueleza kutengera mataruki vitu penu udari kujoni pesa. Anzo wakuzikutanga kupinda dalino kwamba uya muno mdale. Asi nenzira yefoni. Notenda sekuru. Chewa mzukuru. Kule wako tukawakapinda dale wangasili pano. Ukapindira dale lako pa phone. Handisho zvaizvo. Chewa mzukuru wanga unarikuririra zikobiri zineri kupenderezwa zikobiri uchitinga nyumba paribe yamwarira unari kuperekezwa kwatinga nguva zhinji penu. Asi uchindipa chichemo chako chekuti wangu wachitenga imba iyi uchibhadhara zvishoma nazvishoma uri mhiri kwanga uri musiri muno muZimbabwe zvakazotadza kufamba nenzira yakanaka. Handizvo zvaizvo. Chewa mzukuru wanga unari kuita chiyani, uri kunzwa chiyani mwoyo wako, uri kutawa ini kumbe, uri kusungikana, uri kufara ini kumbe? Hanzi ndikuona una mufaro chiro wasungikana ko saka zvobva zvaitirwa dare rako izvo zvipa zvinosoma apapi. Apa sekuru zvinenge zvaanani nekuti kufonera kwandakaita padambudziko randakasangana naro ndakataura nemunin'ino wangu uyu ndiri kunzvimbo yeSouth Africa yanga ndiri ndichimuti nditsvagirwo stand semunhu aishanda ndiri kwandandiri. Saka panguva iyoyo ndakataura naye akabva ati ndiri munhu wandiri kuziva ane stand kunotoni. Ndobva ndamutaura naye unzwa kuti anoda mari. Iye akanditi munhu yati anoda 12,000 asi stand ine 3 rooms. Zvadaro muna October ndobva ndashanda ndikatumira 8,000. Ndatumira 8,000 ndobva ndachovha January ndobva ndatumira 4 yacho. Vapedza kubhadhara kudaro chakazondishamisa ndakazonzwa munin'ino wangu akuti munhu uya westand handichamuona, handisi kuziva kuti akaenda kupi. Asi panguva yacho ndakabatikana ndinakugutsikana kuti zveshuwa ndakatofunga kuti munin'ina wangu adya mari yangu. Panguva iya ndakatanga kufamba kwakasiyana siyana asi hapana chakabuda. Ndakazoti ndatogarawo ndopa ndakazoona rimwe vhidhiyo rasekuru pano rimwe malaicha akanga avabira zvinhu zvavo zvikadzoka. Ndopa ndakatanga kufonera sekuru ndichitaura nemi pafoni. Chewa mzukuru wanga. Zvakanaka. Zinari musokomeze chivhitivhiti nakugwera kwavaita chavakona kugwera. Tendai Dube ndiani? Zvakanaka tanditaa tese pafoni mazuva esaya waita zvakanaka wabva wauya muno mudare. Pane munhu anonzi Tendai Dube ndiani? Ndiye mukomana wacho kutiza nemari. Ari kuti? Ari kupi? Uya agerapo. Tidzani? Wakadiyo? Wadera wagwera nanyoko nadzi? Awaona pasadi pako ndiana? Ndimchimbiro. Wagwera naye? Amai mwana wenyu? Udaona chiyani mukaranga lepini? Letwini ndeupi? Hanzi zvakafamba sei? Uya akangambondiratidza stand yaitengesa, akanga ndotengesa stand. Sisi vangu vanogara kuSouth Africa. So wanditi achi apa munhu unoziva here autengesa chi mastand bautenga stand. Ndovandati aripo ndinoziva vandataura nauyu ndataura naye ndobva ndapanana namba nasisi vangu. Sisi vangu kuti anga vatumira mari 8,000 US ndimana paumukomana keshi tu vatumira 4,000 US mana pamukomana umukomana vati chimira ndinotora mapepa tinochenjisa mazita emapepa emu vaipapa ndazomudzira ndamuona Shimbairo wasembere chiramba kudoma. Munaona chiyani chinaitika wadzukuru wanga? Munaona zvazvinoita wadzukuru wangu? Nyakunyoporewa nyakunjonjerewa ngaranga kuti iyo wokubirwa nyima mai makatorwa mari.
Udamunangara tendai. Tendai makaona nali. Tendai nedana naye. Mimi ndimedana na tendai murume. Asaitengesa stand. Ndabvunza gwera kwa wakati uchipamiri ukaonana naye lini mtendo. Alright. Takasangana marwisuru. Ndodzora ukabwera naye pano akabewa na matendo. Ndiroro chairo. Chiwanzukuru wanga. Anyoko. Amai. Munanzwa nkhani ilipo pa kwetekwa na mpwerewe. Mukunzela nawe ilipo pa ulele mwana we. Munadziwa mwana anapwetekwa na chiani mwana udauditswa na chiani mdzeo udapfurirwa panzi na chiani. Maizviziva here kuti mwana wekudonha vanga achiita kana urwere hwakuita kuti zvibva pai? Ini kuti ndisipo zvangu kuno ndindogarawo kwandogara kuri mugwera. Saka zvitozofonerwa kunzi kuno mwana ari kurwara. Saka urwere hwacho tazova kuno takutsvaga kuti zvakafamba sei ndopandakazobatana vakuchirongedzera mamiriro enyaya dzakuti zvizosvika pakudai ndopatakazoya tise kuno. Kudanzwa chiani tendai mberi chiani chiitika pamene paje? Iwe tendai kunzwa kuita sei? Kuchira moto. Mukuita sei? Munge kuchira moto kumeso. Ane moto. Ningina wamaya. Kwangomona kufezo uku. Anenge akuya ane moto uku watanga kupeso. Anozoza kuti chii chinozoita kuzumuka pamwe chindodona. Amai mati mogara kubohera. Makafonerwa kuti mwana ari kurwara. Ndakatofonerwa Murora, tiudze kuti zvakatanga sei? Zvakaitika ndezvekuti taigara kunotoni. Ndobva tabva kunotoni ikoko ndobva vatongoti rongedzai tiende kunogara kuWarren Park. Ndirini? Zvakaitika zvatoni 3 months. Ndobva tagara kuWarren Park kuya. Ndikati kuti tinogara kuWarren Park sei iyo imba iripo zvikanzi toda kumbochinja nzvimbo timbodzidzawo kuloja. Ndobva takaenda nogara kuWarren Park. Imba yenyu yamaigara kunotoni? Ndeyaamai. Ndo imba yaamai yacho kunotoni. Saka tichigara kuWarren Park kuya vakangoti kuma12 dzeusiku vakangota zviri zvekungonotaura senge vari kurotomoka vakarara vachidaidzira kuti letwini. Ndobva ndatovamutsa ndikati ko chii chamboitika muri kudaidzira letwini? Ndiletwini wekupi wamuri kudaidzira? Zvikanzi chimbotorai mvura mundidire ndiri kunzwa kutsva nekuzarirwa. Ndobva ndatora mvura ndobva ndavadira ndobva ndavagarisa. Ndikati chii chiri kumboitika? Zvikanzi fonerai amai vauye kubva kumusha nekuti kuti nditaure zvakawanda zvinoda amai varipo. Ndobva ndakafonera amai kubva kumusha. Amai vakatombobvunza pafoni kuti ko chii chiri kuitika? Ndikati amai zvinhu zviri kuitika kunoku zvakaoma hakuna kumira mushe kunoku. Hazvidi pafoni zvinoda tichitaura nemuromo kwete pafoni. Ndopakazoya amai. Zvizvaitika zvamakatadza kuudza amai pafoni toda kunzwisa. Vaingodonha izvozvo ndopavakadonha tikatomboenda navo paWarren Park ikoko pavachinoniswa masichi vairovera madziro vachiita zvezvekuzvirovera madziro vachitomboda kubuda zvezvokuti Udaura chiani wadzukuru wanga. Tende mdzimi yanga aisi mdzimi yamfiti. Anari kupwetekwa na mankwara. Kuona kuti aya mankwara yamuremaza kutsvaira panzi. Vanari kuenda kumanda. Anofuna kuenda kudindi kwere mwekwere. Mankwara yangu yanakubutsa pia. Hanzi mutende Mwari wadzimei kuti mishonga yangu haiurayi. Nguva yamakatora muchitenga taurwere yakakurisa. Mazvinzwa? Irimwe mishonga inokwadza kuti aunode makati muviga mukomana. Ibjebji kuda kwamakaita dai zvera dzuro ndinari kumusunungura kuti hai andifuni apomorewe ndinari kumutumizira vantu vari kumanda kuti vamupomore musoro akwere pano apase muntu nyumba yake apase muntu zikobiri zake muntu ari kunza kugwadziwa peno mukaranga pamurepe. Ini ndogadzira mishonga kana akatorera munhu mfuma yake ufanira kudzosera munhu mfuma yake. Nekuti mishonga yanga ndogadzira ndoigadzirira kumakuva zvafana kuti noenda kusimudzira ngozi. Uzairapike kunze unge watoiri. Utotorina kwera ndakutumizira kurototo muzukuru wanga tendai unamva? Unza iwe tendai mhepo yandakakutumidzira mhepo yakaipa unofanira kudzosera vanhu mari dzavo. Udaona wacha unati chiani mbama udaona chiani ndinareka mpiyandi
ndinaona tora tarira wapomoreva panzi chiani chatika padziso pe izvi zvasaona ziso yaamastija nomwechindona pasi werwa pasi zvinhu zvatsiri kuona ndezvipi izvi kana ukafamba maprofita nananga zvirapike zvafana nengozi amakonkwiro unotoiripa ndafugama papeni pfugama patona saka letwini vakazoya kwaureri vana fugama papeni vakazofona ndaifona foni yavo ichiramba isingaiti saka ndova mukadzi wave ndakazofona kwandiri vandaenda vandanoona kwareni payo vandazofonera usisi wangu kuti ndomamira aita zvinhu kunuku so wangu ndokuya wakazoita pana chapata vapati vachilongo akafona achitichi ndinazofana sisi wangu aiwa iyeyo nemudzimai vakafona vachitichi akananziya titaurira zvimbairo ndangoenda vandaona zvaiitika vanaringa mpirande senza anari kupwetekewa mankwara yakamchoka mutumbi wake mutumbi yake anari kumemeredzwa ndiri kufuna vataurirani vanzvanane wanzwa mchinda vauritsane kwino kwino varekerane kana vachinge vari kwino kwino ndinamutsunungura kushura randamita sverasura wamba hanzi iko zvino zvinini handina zvizhinji zvandotaura nemi chandinoda ndechekuda kuti ndinzive kuti mii mapedzerana kana mapedzerana ava mai vazodzoka muno mudare vachitiwo mavapa ingave mari kana imba yavo amai vanhu vanozodza sei kuti tisunungurai munhu tapedzerana iko zvino izvi ndangomusunungura zvishoma zvekuti akwanise kungoziva kuenda kutoireti udazidziva kuti kudanana namurume wamunhu imaka kumadzimambo pe saka imimi amai panhau imadana nemurume wemunhu maidanana naye atova nemudzimai here kana kuti mukuta kuti maitombodanana naye kumashure timbodana namashure asati ane mukadzi tazomuramba tichidanana panoita mukadzi makazoramba kuchienderera mberi unadzidziva kuti mosva kudanana namuntu ana murume wake saka kudana nemunhu ane mudzimai wake ndikatozvona zviri raite ngori uchinjonjerewa murume unoita chiani unaziva kuti zvinasika rufu zvinokonzera matambudziko zvinosika rufu muupenyu unazidziva kuti zvinasika ruvengo zvosika ruvengo kana rufu muupenyu unazidziva unozviziva here chiona nkhani yako payakusvitsa zvikobirisa yako njonjwa zasisi unati wanatava pe tasaone nhau idzo dzasvika mari dzasisi wako dzaakutorwa pamwe ndo advantage yanga achishandisa zvikobirisi ngazi kuchatsoka kukwera muno mudzimbabwe zvikobirisi ngazi kurutsa kukwera kutinga mankwara kupamba tendai chiyani chaitika pamene pasha apa tasaona nhasi unongo wakupinda bhizi ndiwe wakufamba kuya kuno kudaro kuti ugadzise zvinhu zvenyu zvekudanana kwenyu narikampiani asi maigara mulaini rimwe chete kudhuze nekudhuze here kana kuti makazana sei chewa maunitsedi unaona chana anyoko nyakudzara njinja mkwere agera pa tembo ndiwe amai yakubereka makabereka ana tembo ka kunari mpepo pachibereko chako mwanangu imhepo idzi kuvana vako wakabereka mimi ezviziva here kuti imba yekutengeswa rumba ina uruka ndazingatombozvizivi ndakanga ndatomusiya wachitise mwana wangu angori neupenyu hwakungodaro daro indakatongowanikwawo ndogara kubhoera kuitaisirumbozatatotongaarikuona nezvokumba udaona chiani iwe wakanori kupewa kune mumwe musha dzokono wasiya wapwera wachitandadzika kunani nampepo nari kampiyande eversoni ndiri kuona ari kuchema ari kumanda kumanda ndikugondeka anari kukara kuti nasuno ndakafanisina maka chakabayiriwa chiyani unari kuzvimemereza unosiya mhuri dzinari dori munyumba chiyani chitika wazi ndikutasa nhau yako itori nhau hombe nokuti ndikuona manonzi eversoni ari kuchema asi eversoni yamutarisa akapa ndiani anonzi eversoni akafana chiyani akafane chiyani musoro mese nechikonzero ugone kutsvaka dhare ugone kusunungura mhuri yako mupepo nari maonsedu zvinhu zvifambe zvisvikiti peri imi mufa kuti mugadzirise mhuri yenyu kusati kwenyu mazvinzo handipo pakurutsa nkanu mbiri ndinari kurutsa nkanu handidi kumhanyisa tsuro mbiri kombirize nkharanga kupera mberi handidi kumhanyisa tsuro mbiri ndoda kuti timhanyise tsuro imwe chete munamva mazvinzo chewa yangu ndichitoenda tipasa pamuri tinari mvuri anera mabvuri ana peno ili ndinari kapiyande hanzi nene nhau yenyu pazvinoso nobhoenda pakuti kusvika mimi mapedzerana naamai ava
vakatorwa mhani mwana wenyu amene mimi simbauyawo samai mukulonga zvipi mufunga kuapa imba here mufunga kuadzosera mari here mufunga kuita sei Ndachikumbira kuti sekuru vamusungurire ndinogadzirisa mapepa achindivapa stand yavo. Pari pamusunungura anamusunungura nekananga penini pari pemusenesi. Ndachikumbirawo kuti vanowedzerawo mari. Ine pari pamusunungura pena anari kusunungura neroso. mukuda kuti vawedzere mari musoro ipapo sekuru pari panyaya yemari amai inini handichakwanisa kuwedzera imwe mari. Nkhano yamuri kutaura makamboitaura masuduka pano mazuva yapera. Andifuna kunzva kokoto muno ndikufuna hanziri ndoda kuti mutaudzane mune zvakanaka muwirirane handiti Yasimya timbunzwa zvinoti vanhu vamubhuya ndimbotaura mati nyaya yemari. Inini pamari handichakwanisa kuwedzera mari nekuti nenguva yandakabhadhara mari yangu inini ka dai kuri kuita chimwe chinhu ka dai yakatowedzera ivo ndo vangatondibhadhara kana zvisingagone kuti vandipe stand yangu yavari kuda kuti ndiwedzere yacho iyoyo ndo yavachawedzera pamusoro peyangu interest nenguva yandakabhadharawo mari handichakwanisa nekuti ivo ndo vakabereka tsotsi ravo nemari yandakatambisa kubva kuPE uko ndokwandinogara 3 days ndiri murodhi ndidzoke kuno Zimbabwe haisi nyore unenge usina urongo kudzoka kumusha asi ndodzokera ndichifambira nyaya dzakadai so saka panyaya dzemari handikwanise kuvadzorera mari anzani muyo vari kunzi tsotsi wacho anonzani tendai tiringonzwa madzimai ari kutaura chimbotaura nyaya yako wakazvifambisa sei sekuru vakusunungura mbichana chimbotaurawo iwewe kuti uri kuomesera mai uri kuomesera mudzimai wako tomboti uri kuomesera negirlfriend namai guru wako chimbotaurawo tendai kuti zvofambiswa sei apa kuchinjisa mapepa aikungoti vambachiti vatakurezora mari aikungoti pachimota changu yandakatenga ndochiripa mai pachikwere chako kachi zoti chihombeka bhozi vakabhatira mari vakabhatira 12,000 inofanira kunge ichienda kuna amai handi stendi ndeye amai chiro hai rinozotaurana zvenyu chi kusaidi kwenyika uko saka mari maishandisa chinhemukoma tendai dhiri ranga rakamira sei chakazoita kuti muzotena pakutanga raikuwa tikatengawo chimota chopairota chizosamari saka mota yaitombopairoda imwe yacho yana mari yakasara akatenga mota pamari yekutanga vanozokwanisa kuchengeta mari kwainoita mimaka kusvikira yatopera mota yakazotozosvika pakufambira mudzimai azviziva here kuti mari iri kubva kupi pekutanga ndakambovanza but azosvika pakunyatondibvunzisa kuti mari mamugerwana navamwe vari kuita kugona ndopandakazoudza zvaio ichokwadi here icho azvisi kuti makazozwa kunzi mari yatiri kushandisa panapa ndeyastendi yaamai vakazotaura pekupedzisira kuamai makavaudza here ndovaitondeza chita mai makaudzere vazizere anenge vabharabhara kuti ndikuzana naamai saka mai palipedza wadziwa muntu wabambiwa namankwara penu aurisire anyoko palipedza wadziwa mwana wabambiwa namankwara hanzi amai hapana changu achitoziva ngo atori murima matozonza watova urwere saka mai matozonza watova urwere kuti stendi hamuna stendi yakatengeswa maitoti ndokwavari kugara tende anga kutotocha zvake mwarini pai saka mainzi wakayabvako nemuri dzemari hanzi zvemari handisi kuwedzera nekuti time yandakabhadhara 12,000 kana muchida kutoti tidzosera nemari hapana chakaipa asi mimo mudzosera mari neinterest sezvo ndimi matanga kukanda nyaya yechi yekuti kana tichiva paimba manofanira kuwedzera munori gamuchira sei ndaitoti mwana singazototi tori mhandu kwandiri aka ini charinoda upenyu hwake kudai iri mbavha asi upenyu hwake ndo wandinongotiwo handikukumbira kuti aya zuva kutaura ndazvinzwa ndinoita sei
ndichaita kuti ndiwirirane ndivape vangu mapepa sezvo vati havawedzeri mari yakafira kumbavha yangu indo yandichazopedzerana nayo kana aita mutano iyo kavanja hanzi ndazvinzwa zvamataura ati mari hamuwedzere zvenyu ivo vada kuzodhila nembavha yavo iyo munorigamuchira sei? aiwa irora vataura rakanaka ini ndinoenda kutotenda kubva kuna sekuru nekuti dai pasina sekuru dai mari yangu kana stendi yacho ndisina kuiwana. Okay. Ninofanira kutenda kana ndakaburitsa paTV. Ndolati mimi muterere muzukuru. Munaona ngala chiyani wazukuru? Muona chinoitika? Muntu akapinda musango kuna vhima kombi kutsvaka upenyu nakuraramisa mhuri yake. Munhu kana apinda musango paya anenge chinovhima kutsvaka kurarama nakuraramisa mhuri yake. Tinabuda munyumba zedu tina midzimu yakasiyana siyana pera. Vanhu patinofamba tinovhima tine midzimu yakasiyana siyana. Namitupo yakasiyana siyana. Nemitupo yakasiyana zvakare. Ukatora kombi ya muntu ukajonjera muntu midzimu yake ikatsamwa ikauya ikabatana nematare ndinari kupweteka iyambiri yandati ndikupaseni pera. Ukatora zvinhu zvemunhu uchifungidzira kuti zvichangopera zvakadaro mudzimu yake akakwanisa kupinda dare vafane rino ikabatana mudzimu yake mudzimu wedare rino unokwanisa kukwadza ukaedzosera mari ino. Mune mvara ndikupangama mazvinzwa tiani kana waita mabvudziro yavo varipeta ine ndinari kurutsa ndifuna zikobiri zanga kuna iye nyamampede nyakunjoja nyumba ndinari kumsunungura mankwara yangu ndinari kumurutsisa kwamva hanzi ini pazvino zviso imimi wirirana yeka mapedza zvamawirirana zvimachinjisa mapepa yenyu kuno kunemwe mari ndozodiwa futi kubva kune mbavha yenyu iyo kuti ibhadhare mudare kuti ndizokwanisa kumusunungura iko zvinhu zvatsati akusunungura andakamuswera sunungura swera zuro aiwa ndakamirirapo inopo pamusunungura kwandakatoita iko kuti akwanise kutombotaura nekufamba kuenda kutoireti zvakatonaka zvakadaro handichafuna zvipurire panzi kuti asazvirwere pasi notanga kwara kumaziso kweso zvandikamupira ndi saka iko zvinezvi takumirira kuti mupedzerane kana mapedzerana wozodzora kuno kudare chevadzukuru vanga wozoisa inodiwa kuno kudare kwasekuru uchikwanisa kusunungurwa unaite zvakanaka muzvinzwa mai vacho kuti mari yacho inenge yazoda kuti iye asunungurudzwa chose inenge yakutsvagwa navo. Mvunzo wako mpwere mdori ndori ona mvunzo wako zviri pachena zvinhu zviri pachena ndati musekemezo nati zikobiri zikapaswa nariani akaberewa na umutuko unakwera pano watu umutu tekere mangwara kana kuti sekuru dzosera mvunzo wacho kwavari vada kuti titsvagwe nani ndozvakubvunza hanzi mimi saka mudati kana mauya handimai vacho saka mudati itsvagwe nani kuno kumari inotodiwa zviome zvipfare handisi kuramba sekuru chete inini uyu mwana uyu ndikangokumbira kuti ndipedzerane namai avo kuti inini zvigona hangu kuti ndikatoziva kuti inini ndini ndakatobereka rombe rangu rikatengesa uyu anobvupanichika akadaro amhenu zvake yes mapedza uyu amhenu zvake munhu kana akaenda kujere anoenda ega imi chenyu ngombigira mabhanana ndina pandadzorwisa akazongoti ndakutongozvipira kuti imba yongoendayo nekuti mari yacho kana kumbodya kana dhora zvaro randakambopuwa ndizvozoti kutsvagire kuti mushonga wake kana kuri kufanofotera nari kumubatsira uchamona matenda achabwera peni ndinari kuimirira basi manje mimi kana matozvipira kuti imba ngaichienda mazvipira kuti mwana aite zvakanaka handiti saka sekuru amai angaramba achita dosi anotsvaga tindayo aiwazomufambira yangu musunungura gamborwadziwa zvichitombogwesha achiita dhodhi mburume gamborwadziwa warifuna uya ibereka kurekura kumutsa usiku yacho kubwera chikupweteka urifuna kwete chakati hanzi amava kuti zvanga chingonza mumashure zvezvezvi dzokuno zvimbokurwisa zvakadaro kusvika waita zvakanaka wazvinzwe plazonzoti 12,000 aise kutamba nayo anondishungurudza nemarerero andakamuita apa achiramba kuenda kuchikoro
ndikarebesa moyo ndikati munhu akabereka ndingavarege mwana ashida ndomudzira otengesa ufuna kutaura nkhani ndine mwana here nakupfaurira kudhara ndikati ubwere kana wana nguva ubwere pano unati usogona matara aitumemberezi papwere kuna mpepo unati kusukumeza hanzi handati uzodzoka unafuna unadzinga vamwanya basic nauluka kana wazopedza matara anofana kuzotsvaga kubatsira kana kune dzimwe n'anga namaprofita kana kuzodzoka pano ndikugadzirire kunhau yako yevana wakabereka mazvinzo vaite vana kwavo chiva muzukuru wanga uritsani perezi nchito yanga ndinati ndaipeta chambasa mangwara mabwera ndasikudiri muzakuruka pano palibe mangwara hanzi nhasi izvezvi handina chandi kumupa mukomana svika mapedzerana nemusikana mapedzerana oziuya zvakara kwandiri mapedzerana nechimusumuru panave mubvunzo here kana nekutaura kupi makabva nendege kana nemabhasi nemabhasi pamakafonerwa chinzi azofona tendai makafunga kuti makanzwa sei ipapo ndakatonzwa mwoyo wangu kusununguka nekuti kugara kwese ndaitoti pamwe munin'ina wangu ndiye akandifara mari saka paakazondifonera achiti uyai mukomana wayo awanika asi marwariro ari kuita haasi kuita ndobva ndatokumbira murungu wangu wandaishandira tichamboenda kumba ndokuya kwandakaita munoshanda pamba ndinoshanda pamba pemurungu kwakureza 12,000 kwakuti rikanditenge stand tengewo pekugara nevana yakutengeswa mota maseka kudaija na wafazi kudaija na libelezi unafuta magari moto udafuna mowa palibe muntu apa hanzi munhu wacho anga achitambira mando pasina udaona mkazi anachiwa msika inata vamwe palibe kobira na mpasa mukadzi izvozvi kana ukamubvunza izvozvi twa 12,000 yaakapiwawo mumaoko emari ipapa arari munyumba zuva richibuda kudani gari motopera wauruka zuva richibuda iye achibudawo pamba achisvika akabonebone palipo akonyana namona gari motopera mota yacho kana ukaiona zvisiri mota zvinhu pera kurovera madhakwa tendai ndizvo here izvi uri kuchengeta mukadzi mutoriro zvisanyemberewawo anongobva pasi riri rombe paibutana kuenda chikoro achiramba kuenda chikoro angangomwa mutoriro urombe waiwana ngomo aitoramba kuenda kuchikoro aitiza achiramba kuenda chikoro irombe chevadzukuru vanga dzinoitika nyumba nanyumba ina bzinhu zvayo itsawana yakwera munyumba zvinoitika musha nemusha vanezvavo idambudziko rapindawo mumusha imamai murita mukubereka moti mugadzisa sei alembekomesera ndamusunungura munadinga makobiri maruchwani munakwera namakobiri ayo ndamusunungura pena ndifuna raramaruzoe kana zvakadai muziva nomusunungura ini handisipa kuti ndoda kuuraya vanhu kana kuti afana kurara mapenyu ake wese akadai anakwera padiki pashoma pawana ipopa okwera ndomusunungura anouya yangu ini kana akasawana ese anovisa mbichana ndikufuna ave muntu bwino muntu chaipe mazvinzo akatadza kubhadhara ndongomubata futi kana ndombonetsa ine sindikufuna nkhani yako ipedzerane nemukhalanga uyu asi chandiita murudo pasina gagawa peni wamva chandoda nomupedzerane muridzi akatorwa pfuma chewadzukuru wanga ini kwandiri hakuna problem mazvinzo urukani sekuru hada kuti vambonzwawo matare vanzwedze vamwe saka vamwe vese vakabirwawo hadzisi nyaya yekuti angaisekuru kana tichitarisa nyaya dzevanhu vari kunze kwenyika vari kushanda vachitumira mari dzavo kungave kuhama chaiko chaiko kungave kushamwari kungave kuvanhu vakaita sanatenda vanhu vanotumira vaine chivimbo chekuti zvinhu zvangu zviite kunzewo kusekuru kuvanhu vanoshanda siku nesikati achivavarira kuti ndigadzirise kumushando zodzokerai ndo inenge iri penjeni yangu zvino vakawanda saivavo sekuru vari kunze kwenyika ndizvozvo vari kunze kwenyika sekuru vakasangana nematambudziko akaita sewayo voita sei kuti vabatsirikane vasviko pasvika vanzvadzi vangu vabva kuport elizabeth zvinofuna kana uchibwera kumatare zvinoita namwoyo wako wense mtima wako ubwere uchidziva kuti uri kuenda panyabesi kana wachiuya kwandiri unofana kuuya nemwoyo wako wese kana uri pamatendo namata penu mwari musiki zvintu zvangu zvifambe tsvikiti zvinamatirawo kana kuna mwari chakuti mwari zvinhu zvangu zvifambire zvakanaka matare yako yakapenya zvintu zvangu dzinonaka zvevamwe dzinaramba penu zvidasiyana mumwe anabwera ana mpepo zake kumpasa mankwara apambire kune vamwe anotone mhepo dzekutoti achiuya papa kuti atori mugadzirire zvinhu
mishonga yacho andoulasa mishonga yasati kusvika kana kwaanzi anoita mhepo inouya nanzira dzidori kusiyana peni mhepo dzinouya nenzira dzakasiyana siyana. Saka ndati tinari kuboreketa peni ndati saka vanhu ivava vari kunze mutadzi wamuchiti kana vakuya vanouya nemuwese vano zvichida munhu wacho ari kunoka kuti mumwe anogona kutadza kuuya kuno kuti azopinda mumatare sizaita vanhutadzi vanga munhu wacho waanovimbika naye ndiye anofanira kunge dzimwe dzenguva achimuda kumuti amutume kumatare kuti anomirira iye ari ega ari kwaari ndozva ndikubvunza kuti panofambiswa sei ari kunze kwenyika iko arikachana adakwera ndinaboreketa naye nachifitifiti mankwara ndinamukonzera ini anafaka njito yake mudare rangu hanzi vanenge vari kunze vanokwanisa kuti ndivabatsire pavidhiyo call ndototumira zita rake rakazara ndomuitira kuno kune mutupo wake zvinhu zvaakatorerwa ndotomugadzira sezvakamubeta muzukuru aita video call ari kunze kenyika vangari kumbe ndikakona kuti antumbi yako inali na mpepo wa mfiti ndinakutumizira mankwara kutanga wageza mankwara mfiti wauruka ndachitanga chita yangu kutona vamwe vakatonde mhepo chaya dzemunyama dzekutoti kana vada kuti mubatsire mishonga yona kunonoka kubatira saka vatomutumira mishonga ari kwaari ikoko kuti ageze kudzinga mhepo idzo dzakaipa tozofambira kumberi mudare redu rekubata mbavha dzemumwe dzinakweda kugadziriwa usina nguva dzinaridza uruka kudara dzimwe nasiyana peni amatare uye zvakare midzimu inosiyana pana mumwe munhu oti kumugadzirira nhasi panokwana 3 days munhu wake anenge atomufonera atomubatana naye kuti atoti ndapedzera nemunhu wangu toita seisekuru vamwewo ndovanoita mazuva kusvika kana ku6 days mumwe arikachana anatumizira wamuchupo kana kuti wafebiliya adauya mumwe ndamupasa kuti mankwara anakonzewa na nzira iyi mumwe anayambira kuti mankwara anakonzewa sekuru uritsani iwe na mtima wako unafuna nikukonzire ndakukonzira iwe na mtima wako unafuna ukonze wega unakonza wega zvinari kusokomeza tichaona kuti nchito ikuru njani kozoita zvakare vamwe vanotuma vanhu vavo vanenge vari kuno kuhama dzavo kuti vauye vafambire matare yavo sezvo vanenge vari kure vanouya vaya vakapiwa mishonga kuti shandisa nenzira iyi havazoshandisa mishonga yese kudzo vanenge vakaita zviri kuzotipa dambudziko kugadzira kugadzira mishonga iyo kaviri katatu aya ndapanzwa sekuru ndinomba vazukuru venyu vari kuonawo vari kunze kwenyika vanogara vachingochema kuti ndakabirwa stendi yangu ndakadyirwa mari ndakaita sei vazvinzwira zambuko mavapa zvakanaka unatibata kwanenge variko pazvividhiyo machita nasekuru pazvidhiyo saka vamboya kupi mashoko enyu kuna sekuru ndinongoda kutenda sekuru nebasa ravari kubata nekuti vari kutibatsira zvisingaiti maererano nembavha dzazara munyika munedzi ndinovatenda zvisingaiti sekuru nevari kunzwawo vane matambudziko ayo ayo ngavo vabatsirike ko letino kunzwa wakadya mari ukunzwa sei ndongokurwadziwa nenyaya yekudyiwa mari yasisi vangu asisi vangu yatofungidzira kuti ndakadya mari yavo samambiri kutaudza naye nasisi hatasanyatsotowirirana saka izvi zvawakunzwa sei manje tasvika pane imwe stage ine zvaananiwo handiti aya pakanaka mukoma tendai mashoko enyu ekupedzisira ari kana mboenda pana hanzvadzi vangu vari kutambudzwa nemurume apa oti kubirwa apa oti hausi kuchengetwa oti kutengesa stendi yamai muri kunzwawo sei vantu handinoda kungotenda hangu kuna sekuru nebasa ravari kubata kuna baba asimba ndandisingafungi kuti baba asimba vanoita zvakanaka asi ndikutoona chenji kuna baba asimba ndinoda kutenda hangu handiti mositaura kuti una sekuru taiwo ndichengetwe ndoda kuchengetwa ngoma tendai titaurirewo tinzwe ndimaunganidza vanhu vese unoona vanhu vese vari muno sekuru vazukuru vavo vana tetwini nasisi wake amai venyu kubva kubhoera ndimi imbotitaureiwo mashoko enyu maunganidza vanhu vakawanda mamusati mambounganidza vanhu zvakadai soka titaureiwo mashoko enyu tinzwi titaurai kuna amai venyu nekuna sekuru nekune mudzimai wenyu newamakatora muda kutanga kutaura kunani taurisa peno taura ngo kavhariwa muhari zvaona tinzwe taurisa
chikumbiro mai vangu rekiri amai kuti munokwanisa kuvaripa sei nemudziva woenda dainoiti nemudziva wangu chikumbiro kuti ndizvikudzidza kuti ukabuda muupenyu wangu ngatetaronde kuda nana ndakachigira mari andinogara ndipita kufurirana neshamwari tamani vanhu vasi ndiregerera njazi kana iwe ndiwo story siriyo ndondofurira vanhu uda kunyepera vamwe vasi poku ndakatamba nevanhu vasiriwo iwe amai vakataura history yako kuti ayewe wakabvira kuramba kuenda kuchikoro saka vanhu vanga varipo futi ndachida kunyepera shamwari ndimunozotitukisawo kuti zvimwe vanhu vaunotamba navo nyamba aiwa tisu shasha dzekutofurira vanhu unoziva kana wakadza wako zvanenge achiti hanzi shamwari dzako dzaunotamba nadzo ndo dzinokufurira iwe uri unotozifurira pawakatengesa stendi wakatengesa shamwari dzako dzakatengesa stendi yamai saka hakuna kunyepera shamwari mimi munotaza pamwe dzaitokudzora uchiramba tendai zvauri kuita zvazviti tendai zvakuita zvazviti aite zvakunyepera shamwari dzako pamwe dziitokudzorawo zvadzo ko kuna sekuru uda kuti chiyo regerera sekuru kumbiro nakatenda kukwanisa kuti ndiite zviri nani ndoda kudzosa moto namusoro hanzi ndaumbokudzosera moto umbokupisa mchana kuti yatsopinda mungwaro namusoro uramba uchichaya uramba uchipiswa musoro urohwe musoro uchiverovera madziro zvanga uchiita wangoita mavhiki matatu aiwa kwina kwina panokwana mavhiki matatu nongwaraita ndizvo wamukurukumbira kanganisa kunovanikwa cheko mudzukuru wanga ndifune muntu anogwera muno mudare ariwe kumadzo achiita matare amupfiti uroiwa anza zvakanaka muzukuru handikuomere moyo unonzi uroiwa zvandenda kutumira imiwiriranayi kana mawirirana mozodzoka muno mudare tati mapedzerana muri pamwe chete tobva takubatsirai cheko dzukuru wanga tanzwanana tatenda sekuru wozobatana naamai ako sekuru vataura kuti kumusha kwenyu kune zvakowo kana zvapera izvi wozobatana naamai vako moyo wazobatsirwa nasekuru kuti zvishanduke zviri paura kwete kuti uchingopedza izvozvo chete wapa next handiti tinotenda sekuru tinoamba mudare tiuchire kuti tipite Thank you.